Masakana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu patinokupai nhau dzese maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndauya ndine nyaya iri kutaurwa naDJ Ola 7 uyo wekuOla 7 podcast. Unoziva that guy ndiye akamanya-manya akaimira zvakanyanya patsaona iyaya yechitungwiza kuitira kuti vanhu tese teZimbabwe chakazoita titozoziva nezvetsaona iyoyo kunyanya. Ndiye akanga apinda pasport batanga kutaura batanga kuexplaina pari kushota chakati pari kudiwa makreni pari kudiwa zvakasiyana-siyana. So nhasi ndangoti ndingofara nepanapa ndichingokuplayera achinyatsonareta kunyatsoexplaina nyaya yacho maitikiro akanyatsoitika tsaona iyi semunhu anga ari pasini. Unoziva kuti sometimes zvinonetsa zvokuti unoudzwa unzi aiwa yazoitika zvakadai but semunhu akasvika paground akaona akatanga kufambira even nevanhu vacho vanga vakafirwa nemazita ninga akafirwa akagara pakati semunhu anga aendawo futi kurufu kwacho ikoko kwese kwakafiwa. So nhasi before I play ndichikunzwisai Ola 7 achitaura panapa nhasi for the first time paKulian TV. I just want to let you know kuti nevanhu vese vari muSouth Africa kana uda kuregisterwa company vovhurwa FNB business account zviri easy. Pane mufesi anonzi Owen weEducation Research, company iyo inonzi Education Research ihombe but inoranwa nemuZimba chete. Saka that guy iye anopedza masports anokuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinongodiwa chete ipapo ipassport yako yauinayo iyoyo wakapinda nayo muSouth Africa. Even kana uri kunze kweSouth Africa unokwanisa zvekare kuregisterwa company yako na Owen iyeye. Vanhu vazhinji vane makambani vamunoona vane mazimota vanotenderera vanhu kunakirwa neupenyu mazimba vaya vakabatsirwa na Owen iyeye vakamhanya izvo vakuwana masubcontract. Saka iwewe usazonetsa kuti tender rinowanika sei, tender submission zvinozofamba sei. Zvinonetsa kana usina company registered, but kana wakaregisterwa company chete nana Owen ivava nepassport chete yonayo iyoyi zvinotokufambira. Ende usaswera chovhairwa nevanhu kuti hauna bank account zvinhu zvekudhara izvozvo. Bata Owen panhamba dzandakuisira pascreen idzo wotaura naye okuregistera okuitira zvamanje manje. Rekedza tidzokere pane nyaya ndakuplayerai DJ Ola 7 vachitaura vachitsanangura kuti chii chakanyatsoitika ende zvinhu zvacho zvapapi, chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Teererai DJ Ola vachitaura muzondodzowo zvamuri kufunga in the comment section. Wow. Yeah, it's a long story, but I'll try to, make it short. It was quite horrific. It was around 9:30, approaching, 9:30 to 10, when I saw a huge 30-ton truck lying down, then I was like, what's happening here? Then I was told, no, there's actually a combi, yakatorarirwa, yakatsikirirwa pasi. I'm like, what do you mean? That's when I jumped off and didn't know what was happening. Then I could hear voices, people crying for help. I could hear children, those two children, they were crying until those voices went silent. I couldn't hear anything. To me, it was a sign like, oh, they are gone, because they were crying for help. Fire brigade was on. I think they were on time. Fire brigade, they responded quickly. They came with their machine, their equipment. They managed to rescue Nyasha, one of the ladies, one of the survivors actually, by the name Nyasha Tanganyika. So they helped her, and a few, maybe 3 or so, but the other 2 were already dead. Then we got stuck. We didn't have any other means, until I then did that video asking for a crane and also trying to conscientize other drivers, motorists as well, those who were driving from town to Chitungwiza, to say you have to be very careful because there's an accident here. So I then got some calls from different people, various service providers, say, oh, Ola,
can we come? Can you bring the crane? And they say, yes, yes, yes. So at first, it came about 2 cranes, but they did not deliver. They couldn't do the job until pazoyama about 3 again. All in all, it 6 in the big recovery truck. Ndorakazokwasa kusimudza the truck, the trailer goes hosi yetruk musoro wetruk achitoti hosi yayi yange yaparara chakupapasara engine chete. So ndokuzorimutsa, but paranga rakarara there is something that I've observed. If you look at the pictures are on social media erori rakarara, you can see that proper shaft yange yakadambuka yakatorembera so. I'm not a VID person or something, but those who know about the motkari and the mechanic and also those with VID on side, they were saying this proper shaft could be the reason yakonzera the accident, because truck driver I lose the control. Ndichitaura truck driver anoti akatsika munenge chimwe chigomba ari kususpect akatsika muchigomba mota vayasweva vayamukurira power. From there akazono out of pasi pemota, he didn't know. Even now he doesn't even know what happened. So pari kuzoonekwa proper shaft yakarembera, vanoziva kuti that proper shaft ikadambuka normally inondorowera pasi because inenge iri pasi pemota, ikandondonyera pasi the next thing inokonza kana dziri mota diki maprivate inogona kuovertena, kana ari matrucks iwayo rinogona kuluza control robva ratodonha. And also kunenge kwangonanga mota ndikoko hauchisina control nayo. I'm not a mechanic like I said, but ndozo zvaitaurwa pasport. But hatina kukwanisa kuconclude kuti ndiyo yakonzeresa, because takazosiya a room yekuti maybe proper shaft yazodambuka mukuitika kwanga kuchitika tsaona kusvika parara truck, but proper shaft yanga yakadambuka. But zvinonzi before that kuti zvizoitika tsaona iyi, pakava neHonda Fit yaifamba ichiendawo kutown pamwe chete netruck driver uyu vakateedzana, asi vaita nguva aita kakufinhurana zvinzi Honda Fit aita kaswevha uyo oita kakudai so uyo ochidai so. Saka maybe the truck driver pakada kutira kunonzvinga kudopata akazotsika chigomba ichi nokuzoswevha. Truck driver vandichitaura naye nezuro the third part ndeyekuti anga asi kutoziva kuti mota yake yakatozorova imwe kombi, hapana chaanga aitoziva kuti mota yake yakatozonodhuma imwe kombi yanga itori nevanhu vacho vamwe vakatofa vakawanda. So that's the third part. Macrane akazouya akasimudza truck, munhu ndopakazobuda vanhu vakawanda, about 13 vanga vakafa. Then 14 15 ndo vakadhumwa netruck iroro, rakadhuma vanhu ipapapo truck iroro. Pakazobuda futi vamwe 2 vanga vakatanga mudhara ndikutira kutsanangura, but ndikuita ndichongera picture iri kurivhesa maziso mangu iri kundirwadza. Pakazobuda vamwe kuti vazoita 17 vanhu vakafa, madead bodies. 1 akazopedzisira kubudiswa mukadzi 1 anga akadzvanwa kubva pachiuno apo pawest kusvika kumakumbo, akapwanywa makumbo aya akakwara zvakaipisisa. Kumusoro uku bva pawest apa zvoenda kumusoro uku ndopakakakwara, but waingona achidzungudza musoro just to show kuti amunhu mupenyu. Iye akazotakurwa futi akaenda kuhospital pakamwe chete nanyasha. Truck driver anga ine umwe assistant driver wake vanga vari 2. So vanhu vakazopona patsaona iyi, in short vanhu 4. 2 vanyasha anova akanga ane murume wake nemwana wake, mwana ane 3 years akasira ipapo. Vaienda kunotoresa mwana birth certificate, so havana kuzokwanisa kusvika. Nhamo yacho izvezvi itori mumba kuchitungwiza, ndo kwandandaenda kunobata maoko. Ndiri kubva kunhamo manje kunhamo kwacho kuSt Mary's, kunobata maoko. Then mumota imomo mune vamwe gogo futi vakashaika vekubhindura, vaienda kunobata maoko. The reason why ndahighlighta nyaya yagogo vekubhindura ava, gogo vaibva kwamusana vaienda kunhamo yemumwe muzukuru wavo anonzi Naji uyu akaita tsaona musi weSunday on the same highway, on the same road I mean,
yekubva kutown kuenda kuchitungwiza panonzi pakeldon akafirawo zvakare ipapo. Akakwara zvakaipisisa akabva afira ipapo. So gogo ava vaitoendawo kunhamo yake, havana kukwanisa kuzosvika kunhamo yamukona aidhiraivha makombi zo najuyu. Vakaita tsaona yemakombi akatofa vanhu including iye naji wacho. Saka ndokwavaienda anogara kuzengeza one uko. So gogo avo vanga vari ivo nemwana wavo nemuzukuru wavo, mwana wavo musikana nemuzukuru wavo mwana wemwana wavo, vanga vari 3 vese vakafira ipapo pasport. Kutaura kwanza nemi unoku ndiri paspace panapa nditori panhamo kumba kwavo, ndatongoti ndigare mota for this space nditori pamba pavo ndanda kuzobatawo zvakare maoko nekuti vazoitawo futi vanhu vekuziva through a friend yangu ari kuuk ndazonzi ko nhingi ndiye akafa paya paya. So ndazotoshamisika kuti it's a small world. Saka nditoriwo panhamo as we speak. Najuyu yakatozondovigwawo nezuro, bhodhi yakatopfuura nepasini patanga tiri nezuro, just because road yanga yablokwa, mota dzasingakwanisi kufamba including yacho hisi yanga ine bhodhi yanga isingakwanisi kupfuura. Vanhu vakatozotakura bhodhi physically kuti vaende nayo, vakatoitakura variwo kumakuwa panonzi pazororo, kubva pa accident scene. I think it's about a kilometer or less, ndo pavakazoenda naye. Ndo chiitiko chakaitika nezuro chinosuwisa. Then we lost 17 people yesterday.